Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri musikana uye zvekare ndine makore 34 years ekuberekwa. Handina kumbogara ndakaroorwa uye zvekare I made a decision and ndinosupporta one of my favorite socialite akati there is no need yekuti unge uchiita mwana apa usina plan yekuti mwana wacho iyeye uchazomuita sei or uchazoita sei naye. I prefer hangu kuti ndige ndichizozvara nemurume achazoenda neni kuchando, preferably kana kuri kunzi ndikazoroorwa nemurungu. Yeah, that is when I'll be prepared to have a child. But nadaki, no, I don't wish to have a baby ne a black man because they don't know how to take care of their kids. Chavanongogona kuzvarisa chete non-stop. That is a story for another day. Mukoma nashi zvanhasi ndauyawo nesecret yangu iyo yandiinayo. Pandakauya kuno kuSouth Africa ndakabva ndazviudza kuti zvekushanda ini handidi zvekushanda uye zvekare zvekushandisiwa handidi kuti ndige ndichizoshandisiwa noumwe munhu. So I then started staying with these other girls. So right now we are sharing an apartment. Tinogara zvedu tiri vatatu mukoma. Saka basa redu ratinoita kumashure uko zvainge zvisiri nyore mukoma nekuti taitambura chaizvo kuti tinge tichiwanawo vanhu vekuti tinenge tichidanana navo pamafoni. Kune vamwe varume vanenge vachingoda kungodanana like newe pafoni, just pafoni, muchivatumidzirawo mavideos nei muchingoitirana mavideo chats muchiita bonde. Ndo vanhu vandainge ndichida ivavo, but we were struggling. Saka takatanga kuitawo zvemastrip chat online uye zvekare tichingotsvakawo vanhu mumafacebook zvekuti unotopindawo mumadating groups uchiita sekunge munhu ari desperate, uchiita sekunge esingle ari kutoda kutopinda mumarriage but uchiziva zvako zvaunenge uchida. Then kana wava kutaura nemunhu uya wobva wachizotanga kumuudza kuti iwewe unoitawo zvekutengesa mapictures nemavideos ako. Varume vazhinji they are willing to buy those videos nemapictures mukoma. So ndipo apo patakabva tazosangana nerimwe group repatelegram which has made it very easy kuti tinge tichiita basa redu mune zvakanaka uye zvekare nekusangana nevarume vakawanda vanobvawo kuZim. So mukoma nashe, pane imwe nyaya yandiri kuda kukuudzai. Nefriend yangu umwe wacho takabva tazoendawo kune umwe sangoma wemuno muSouth Africa. Saka kuna sangoma uku takanzi kuti zvinhu zvedu zvinge zvichitifambira mune zvakanaka, tiri kufanira kuti tinge tichizoya nechipfeko chemukati cheumwe roommate wedu uyo watinogara naye. Inini hangu I was willing to do it, but this other girl that I went with, she is scared to do that. Saka mukoma ndichiuyawo panapa ndoda kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti this thing that we want to do, are we supposed to do it or we are not supposed to do it? Because I feel as if this is the only way that things can go according to plan, because ndiri kudawo weganda jena. I know kuti kana ndikawanawo weganda jena ndiye anokwanisa kundiroora, ndiye anokwanisa kundipawo upenyu hunenge huri nani. Saka hanzi panodiwa chipfeko chemukati other roommate uyo watinogara naye. This we have to do it in secret. But umwe wangu manje akambotanga chiti yeah, this is a good plan shamwari, pano tinokwanisa kutongokaruka tatongowira mumarriage. But when we went there mukoma, ndo paakabva achizotanga kungorizina achiti but hazviite nekuti tinokwanisa kuzongopinda mawani ko what if kana kuri kunzi akafa or if something happens to him tinozoita sei. Mukoma nachi, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Hanzi ndiri musikana nemakore 34 years ekuberekwa. Zviriko here izvozvo?
I don't think kuti zviriko, but ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi inini ndakazviudza kuti handimbofi ndakaita mwana kana ndisati ndaroorwa nemurume ane mari. Hanzi ndichazongoita mwana kana ndazoroorwa nemurungu aenda neniwo kumhiri kwemakungwa. Yo, pakaipa. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostera nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 46 years ekuberekwa. Mukoma ndakaroorwawo nemurume wangu, but pandakazoroorwa nemurume wangu ndichizonochata ndainge ndatopiwa pamuviri nabamunini munin'ina wababa. Saka bamunini mukoma nashi vakura, and I want my kids to know kuti ava ndivo baba vavo, not avo vavanofungidzira kuti ndivo baba vavo, so that they can know mukoma. Handizivewo kana kuri kunzi ndikanzi ndinenge ndiri wrong if I do such a thing. Mukoma kuti ndinge ndichizomitisiwa nabamunini zvakaitika ndezvekudai, ndakauya ndikabva ndazotorwa ndichitorwa musikana wechidiki naamainini ndikatanga kugarawo muHarare. Apa vainge vaine mari yakawanda, but vakazobhuruka zvavo, vaiva nemabottle store uye zvikare nemakombi, but chavangosarwa nacho ingori imba chete. Upfumi hwavo hwose mukoma hwakazongotsakatika mushure mekunge bamunini vamborwara. So handizivi kuti bamunini vakaromba here kana kundimitisa kwose kwavakaita hwainge huri urombo kuri kuzadzikisa mhiko dzavo here. But ndakati ndatorwa paya, bamunini vakabva vatanga kunditengera mapresents nemagifti nei zvekuti we created a strong bond. But ndaiwanzo kuti kana ndikamuka paya ndaivaona bamunini vari murumu mangu. Dzimwe nguva ndaizovaona vachibuda murumu mangu vakashama vasina kana chavanenge vakambopfeka. Izvi zvaiwanzo kuitika kuma2, but kuzoti ndinge ndichizovabvunza mangwana acho makuseni ndaingonzwa ndichingopera simba, kungonzwa nungo so, plus ndainge ndava kungogara ndakarara until one day pandakazomuka ndikabva ndazoona vari pamusoro pangu. Handina kana kumbogara ndakanzwa pain sezvandinonzwa zvichinzi musi waunotanga kurara nemurume unonzwa pain isingaite. Mukoma nashe ndo pandakatoona kuti vainge vachisika bonde neni. Vakasika bonde neni mukoma. After that vaindipa mushonga yekuti ndige ndichinwa, vakabva vazonditsvakira mukomana uyo akazova murume wangu. So mukoma nashe ndakazoti paya ndazovaudza kuti ndainge ndava nepamuviri, ndopa vakabva vachizomanikidzira kuti mukomana uyu ange achizondirora, vakatomubetsera vakamupa mari, uye zvekare kunyangwe pakuzonochata ndivo vakatondibetsera ivo naamainini. So ndakachata ndiine pamuviri pababa vangu, then ndokubva ndachizozvara mwana wangu, uye zvekare ndikabva ndazomutumidza zita remurume wangu tikangomutiwo Junior. After that ndipo apo pandakazobatira zvekare pamwe pamuviri. Ivo bamunini havana kumbogara vakasiya hunhu hwavo ihwohwo hwekurara neni. Vaingorara neni chete, vaiti murume ari kubasa vaiuya mukoma vobva vasika neni bonde. Tikazvara mwana wedu wenumber 2 until tazozvara mwana wechinumber 3. Mukoma nashe handina kana mwana wandakazvara nemurume wangu. Ndine vana 3 nabamunini mukoma nashe. Ndiyowo confession yangu iyo yandiinayo, uye zvekare ndinofungidzira kuti bamunini ava vakandishandisa muurombwa hwavo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kana ari semurume wangu ndinomunzwira tsitsi, atokura mukoma, atochembera, asina kana mwana, iyewo haatozvizivi mukoma. So handizivi kuti ndomuudza here kana kuti iyi isikireti yekuti ndinofanira kuzongofa ndisina kana wandinenge ndaiudza munhu wekuziva. Asi ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe mundiudze, ndipindureiwo ipapo. Mubvunzo wangu unoti zvinoita here kuti ndinge ndichienda nevana vangu, then ndobva ndanovarakidza baba vavo vanova vari baba vangu munin'ina wababa vangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi zvinoita here kuti vana vangu ava ndinge ndichienda navo ndonovaudza kuti ava ndo baba venyu ava vari baba vangu futi. Pakaipa. Hanzi ndinofungidzira kuti ndakashandiswa nabamunini muurombwa hwavo.
Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma Nashi, ndikudawo kungodzidzisawo vamwe vanhu kunze uko kuti you need to be very careful. It is very wise kuti panguva iya yamunenge mava kuda kutsvaka mushandi wemumba, mumbotanga manamata first. Before anything, you should pray. Why am I saying things like that? It is because Mukoma Nashi, kana kuri kunzi ukangoti ndikuda musikana webasa, obva watongotsvaka musikana webasa muroad, dzimwe nguva kunyange muchechi unokwanisa kutotorana nemunhu anenge aine mhepo dzake. Saka ndichipindawo basa ndichitanga kushandira madam boss vangu, ndainge ndichida kutongovanzwawo masimba sezvo ivo vachizviita a prayer warrior. Saka pandakanzwa announcement kuchechi zvichinzi ivo madam boss vangu ava vainge vachitsvaka musikana webasa, ndakabva ndaendesawo zita rangu. To my surprise, Mukoma Nashi, ndisina kana kumbogara ndavashandisira mishonga, ndo pandakabva ndatonzwa ndichizodaidzwa kumba kwava mufundisi. Ndakaenda kuya ndikanosangana namadam boss, ndikaitwa interview yangu, ndikabva ndanzi basa ndainge ndariwana. Nazvino Mukoma ndova ndichiri kushandisa, asi ndoda kureurura kuti ndiri kutoroya ndichishandisa imbwa dzamadam boss, uye zvekare ndinotoroya, ndinotobuda nekamwana kavo ako kane 6 years Mukoma kandinotofamba nako, uye zvekare ndiri kutokadzidzisa kamwana aka kamusikana kuti chii chinonzi kuroya, uye zvekare ndiri kutokatemererawo nyora dzeuroyi. Handikwanisi hangu kuti ndinge ndichikatemerera nyora dzose dzakakwana dzeuroyi, because kuti unge uchikwanisa kutemerera munhu nyora dzeuroyi zvekuti shavi racho rinomubata iro parinenge richinzwa kuda, zvinotoda wakatosimba. But inini manje handina masimba iwawo, saka ndichangomutemererawo dzandinokwanisa, ende maonero angu ndichangokwanisa kungomutemerera 4, because ndinoti kana ndikada kumutemerera yechinumber 5 ndinobva ndanzwa ndichipera simba, kutotanga kutodedera, kutobvunda chaiko, zvichireva izvo kuti handikwanisi kuti ndike ndichidarikidza nyora 4. Asi 4 idzodzi dzandamutemerera Mukoma, mukuzokura kwake achange achizosangana nevamwewo varoyi avo vachazomutemererawo. Umwe achauya achimutemerera 1 kusvika dzakwana. Ndakaudzwa nambuya vangu kuti panodiwa 12 kana kuti 13 nyora kuti shavi reuroyi ringe richizokwanisa kukubata apo parinenge richinzwa iro kuda, rinenge rava nemasimba kana ukatemererwa nyora dzinokwana idzo kuita 13. Saka ndinotobuda Mukoma ndotodana imbwa dzavo, ndakatobata mwana wavo madam boss, then tobva tatobuda, tobva tatoenda, tobva tanosangana nevamwe vangu, tobva tatotanga kutofamba tichiroya. Uye zvekare ava vana vadiki vatinenge tiinavo, sezvatainge tichiitwawo isusu patainge tichiri vana vadiki tichifambwa nesu nevaroyi, ndisu tainge tichishandisiwa kuvhura makuva, nesuwo ndisu tava kushandisa vana ava kuvhura makuva. Uye zvekare ndo vanofamba vakatitungamirira, because children are innocent, havana zvavanoziva, so ndivo vanenge vachitoziva nzira. Kunyange isusu tichiziva nzira, izvi tinozviitira kuti kana kwacho kwatinenge tichida kuenda, kana kwakasosewa, kana munzira muine minzwa, vana ava havabayiwi, ndo vanofamba vachidzitsvaira minzwa idzodzo kuti isusu tinge tichizofamba tiri mumashure mavo, tichifamba neapo pavanenge vafamba napo. Ndiyowo confession yangu Mukoma. I just did this so as to test kuti iyeyoyo uyu anozviti prayer warrior ambori prayer warrior kana kuti haasi. But haasi prayer warrior kane, kungonamata chete but pasina kunomboenda minamato yacho. Ndinoita zvandinoda Mukoma, mazvinzwa mumba mamadam boss panyaya idzi dzeuroyi. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu, asi hanzi kana uchitsvaka musikana webasa, usati watsvaka musikana webasa, zama kuti unge uchimbonamata, because ukangoti wose wawasangana naye muroad utoti uyu ndiye wandoda kuti anga achizoita maid wangu, hanzi unokwanisa kupinda ma1.
ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Saka munhu anotouya kwauri achitotsvaka basa achida kungotesta chete kuti zveshuwa unonamata here. Strange things indeed they do happen in this world. Rekidzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndiri kunetswa nechipoko cheumwewo musikana uyo wandakambodanana naye menge muri mugore ra2014. I was desperate because mazuva acho iwawo madam vainge vanditiza, vainge vakamboenda kuDurban kwainge kuchigara sisi vavo, but takazogadzirisana mukoma. Saka patakazogadzirisana manje uyo musikana wandainge ndataura naye ainge ari munzira achiuya kuno kuSouth Africa. Ndainge ndisina kumbogara ndakamuda because ainge ari munhu wewe ainge akashata asina kana body structure or anything, but ndainge ndangosimbiswawo nevamwe vangu kuti zviri nani shamwari kutora mukadzi akashata than tariraone kuti mukadzi wako akanaka, but tariraone kuti iye haana kana nguva yekukunyengerera because anoziva kuti atori nevarume vakawanda vanomuchiva vanomuda. So ndakangoendawo paFacebook mukoma, then ndikabva ndatongotsvakawo mumadating group musikana wandakanyatsoona kuti uyu akashata. Even mucomment section vanhu vainge vachitongomuseka zviya zvekuti akashata and asina body structure yakanaka. Ndakamunyengerera mukoma ndokubva achizouya kuno kuSouth Africa. Akati auya kuno kuSouth Africa mukoma, kunze kwekuti ndinge ndichienda naye kudheni kwangu, ndakabva ndatongorenta mukoma chimwe chidheni kune imwe location, ndokubva ndazomutiza after madam vandiudza kuti vainge vasvika. Ndikabva ndaenda ndikabva ndanovatora kurengi. Uyu ndakangomuudza kuti ndoda kumbobuda pane zvandiri kuda kuenda kunokutengera, ndokubva ndatongotora line riya randainge ndichishandisa ndikatongokanda. Kwakadaro after a month ndobva ndakazonzwa zvichinzi kuno mumwe muZimbabwe akapondewa. Musikana uyu she was so desperate mukoma zvekuti akazonyengwa nomumwe muSouth African who was a serial killer. MuSouth African uyu akazotosungwa mushure mekunge aponda musikana uyu, and ainge akatoponda zvekare vamwe vasikana mukoma. Before that aingofamba achingodanana nevakadzi, after afambidzana newe kana mukangonetsana obva atokuuraya. So akati amuuraya mukoma akabva azomucherera guva kuseri kwemba ndokubva azomuviga. Saka pakazongotanga kunhuhwa pamba pake, then vavakidzani vakabva vazofonera mapurisa. Pakabva pazoonekwa kuti painge patori nemimwe mitumbi yevamwe vakadzi vaainge akasoponda kudhara. I regretted mukoma pandakanzwa nyaya iyi, but ndakabva ndazotanga kuona chipoko chake mukadzi uyu. Iye anoti enda kuhama dzangu unodziziva, because ipapo paakauya kunoku kuSouth Africa ndaitotaura nehama dzake mukoma. Ndiyo secret yangu yandiinayo, kana mudzimai wangu haazvizivi ndoitawo sei nhai mhuri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. You know what you have to do. Endai munotaura nehama dzake. Please go and speak with them. Ndiyo ka online dating. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section.